Ende ka hey munozanga tikhandana ndisi ndati mwari vanokupa mwana uyanganeta nechikara varume vano ndo wanda ndi ndakatombo ndotaka dana babatiti ndo ere andikukutaurirei nei ambonza akafanira hanzi kungodona amero nezuru hanzi kungozongomuka munhu akaomba akangodona kwakufa kwakungofa kuroiwa mwana uya akanyanya akanyanya akaroiwa this time akawana akamuka 6 achini kuzvira rume vanhu zvinomira kupi yo mwanawe chene ndinokwadzira churi nyaradzo irisavira muguru irinoyakanyorwa kunzichi kuanzi on Facebook ndakataurananangofa chereti wakandirwadzatoiva maititi chigara ipasi kaiwakaiaaiasiaa.